Muri Zimbabwe pane nyaya iri kutenderera panapa, nyaya iri kunetsa. Vanhu vanoda kubvunza kuti saka mazigi acho akaita sehaasi kuoneka mucirculation sei. So panapa chiri kuzoitika ndechekuti ndasangana nagovernor weZimbabwe ari kupindura nyaya iyi achinyora kuti the zig notes and coins are by these presidents declared to be in production and will start circulating in the economy on 30 April 2024 to allow the Reserve Bank to undertake an intensive educational and awareness campaign on the key security features of the zig notes and coins. Reserve Bank of Zimbabwe RBZ Governor John Mushavani ndo mashoko akabuda achitaura apa vanhu vakawanda kune mamwe anga atopinda mustreet kozi vanhu vanonoke baba vangoona foto vakutoprinta mariyo yange yatopo ine kanzi kanhikirikini kascan code kaika vanhu vaikoseka kuti mari inoita kanhikirikini kascan code kunge shade kudaro kuti inoita kuscanwa zvinhu zvezvingotaura vanhu vanhu hazviperi but pakazonzi iwo code iyo ndozvinoratidza kuti mari iyoyo ichatenga kune dzimwe nyika ichatenga kwakawanda hanzi kwatoenda kana kuamerica kwada unochinja mari iyoyo kubank that scan code iyo ndoyoramba vachishandisa ndo zvinhu zvakazoexplainwa vanhu vakakwanisa kuzvinzwisisa asi panapa nyaya iri panapa ndeyekuti ukaona mari wasangana nemazigi mustreet iko zvino chivaziva kuti unogona ngoshitovhara because panapa governor atoa kuti musi wa30 April ndo pachatanga kusekurita mari iyo ukaona iwewe kuti watoonawo mazigi kumba kwako zvinenge zvava zvemusoro wako amene kuti unenge wamaona kupinda kuti panapa ari kunzi 30 April ndo pachatanga kufamba mazigi ndo nyaya yacho muri Zimbabwe ndanga kubatira zvekare nhasi pachannel yenyu munoziva kuti inini I will never disappoint ndogara ndichiuya nema-updates cause handidi kuti musarire ndoda kuti mugare muchiziva zvese zvinenge zvichiitika.